nyaya iri pano dare ndeyafoya kwazvo zvesa ziitai makadzange nyaya yacho yakati ndeyedeformation of character. Nyaya iyi yakatongwa mudare rino. Makadzange akawanikwa kuti adzosere makosi $40 kuna foya gwezve yashaya musoro wacho chaiwo chaiwo, iri yekunzi akaridza redhiyo akati distepa. Pakanga pazobuda nyaya yekuti pakazotukanwa sevanhu vakanga vachitaurirana vakachinjana chinjana mashoko. Pakabuda kunzi makadzange akazotaura uroyi hwamai uye makadzangewo achiti uyo akataurawo hure hwamai vangu vapa matukano. Ndo nyaya yadzokwa mudare nayo. So Musiyama, kana iyo yakatongwa nyaya ikatopuwa judgment yekuti ngaabhadhare, ainzi ngaabhadhare umwe ndiani? Makadzange achibhadhara foya $40. Akanga auya kuzomhangara ndiani? Foya akanga auya kuzomhangara kuti makadzange ari kuita mheremhere mukongo neredhiyo. Iyoyo kana yakatongwa yakatopuwa mutongo yakapera. Tinoda kuti tizive kuti yatiinayo mudariro ndiani plaintiff wayo. Foya akabereka amai vake kumusana vanoti vakanzi Muroyi. Mai vakanzi Muroyi vari kupi? Vakanga vasipo. Vakatoudzwa nafoya. So yada kutongwa nenhau yedu. But the one who is claiming wacho Muroyi wacho yaye kuti Muroyi haana kuti kana paakatonzwa nyaya yechitauri. Foya. Because foya haagone kumira pamberi pedare claiming kuti mai vanzi Muroyi. Mai ndo vangadai vakauya kuzoisa nyaya yavo mudare, handiti foya ari witness. Mugere sei ndikatarisa age yamai avo? Mumusha munogara pigogo? Mogara Gonzi. Kune makore mangani naye shamwari? 43. Kura wanzwa? Zoda kukura. Hausiri iwo ungati ukanzwa unzi zvanzi zvakadai pana wouya kuti amai mambidzi zvakati, hapana kwatiri tichienda. Handiti unopanzwiza? Hapana kwatenge tichienda. Ndiwo wakutokonzera pandamoniya mumusha. Iwe ndiwe baba vakatarisirwa namai avo gogo avo, ndiwo watove baba pauri ipapo. Adzozi murume wavo akafa kare, varipo baba vakashaika, ndozviziva. Ndiwo watove baba pamusha ipapo, handiti wakuenda iwo pekuti mai vauya manje ndiwe baba vavo. Vosvika kuti mai pama musipo apa pane mukadzi anga achiti muri Muroyi. Hazviko. Isusu kuti vanhu kana wanga urikuwa mwana wako wabereka iwe akanopotera mumakumbo mamaya ukaramba uchisumudza shangu, unomukirwa ngozi namai yekunzi wakandirova. Iwe ushaya kuti ndepapi
ndoponda kurowa mwana uchazopedzesera waita zvimwe zvinhu zvokuvhaoleta marights amai vanga vachikutsiura. Iwewe iye zvino vakavasikwa havana kwavazvinzwira zvokuti vatukwa unzi muroyi hure kudii. Iwewo uya uchivaudza izvozvo ndiwo wakutonanga mai vako uroyi. Ndochivanhu zvachinotaura medheku izvozvo. Kuchivanhu kwedu ndo zvachinotaura. Haufanirwe kutaura zvinhu zvausingafanirwe kunge uchitaura. Kunze kwekunge munhu anga achituka mai vako achivatuka iwe uchinzwa. Handiti mai mokatana wakunofamba navo kuti vakatukwa ndichitonzwawo. Kwete zvokuya zvovaudza kuti amai kweiwo zvawakanzwa wakati mai veuyo ihure wonotora vake mai pabanga vake mai vakafa. Sabhuku dzakadai idzi dzakadai idzi hadzidi kutakurwa nemi sabhuku muchiuya nadzo kwamama. Handiti ndimi munoti iwe bata huku unhinkiring apa, iwe bata chakati unhinkiring apa, muri uko. Because kana tikatarisa nyaya yakadai so muno matiri muno hapana anotipa statement yatinogona kunyora panapa kuti kutaura nezvei. Endai muyananise vanhu avakumba. Handiti manzwa sabhuku? Shuwa ndokumbirisa. Tingaite matare kuno kwakawandirwa nedzisina basa. Handiti hakusi kukusorai. Munhu anenge atitora kutoenda kwamangu sabhuku endei. Handiti muchikwekweretswa nekuti munhu anenge atsamwa but chaari kunotsamwira tikachitsvaga hachipo. Handiti mwana wenyu akati mai manga muchinzi chakati chenyu neni ndiye ari kutokuudzai, ndiye ari kutokutukai. Saka ndakumbirisa endai muyananise mhuri yenyu kumba. Ndapedza nevi. Next court. Next. Fonisa. Giremisa. Uyotwa. Imama Maria wava yavakanzi muvabhadhara inoyarima. Makanzi munobhadhara rini? Kudare hakunzarwo. Kudare kuti kwanzi munhu unozoti handozovapa ndawana mari. Mari unotopa munhu waiwana but ine date kuitira kuti dare riwane matauriro munyaya yake. 14 days. Saka dzakakwana. 14 days dzakakwana. Dzakwana nhasi. Tokafunisai. Yes. Tikatarisa radio. Zibude. Yes. Village yedu be free. Hatisi kurambidza kuteerera nyaya dzevanhu venyu. Munhu aridza radio kana radio yakuridzwa inoridzwa masikati machena. Asi kana yakuitira ruzha vanhu wakuvhaoleta marights evanhu. Ipatina chifundisa ibhuku. Pamusoro idare. Tine nyaya iri panapa baba vati tinachifumisai. Vakamhara munhu ari kufutiniti manjani. Vanoklema kuti ivo vanoda roora ravo plus mwana wavo ari kushungurudzwa. Right, baba tisimudza ibhuku mutore mhiko yedare. Indonzi tinashe fumisai. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamhangara fortunate manjanisi. Pamusoro pepfuma yandiri kuda kwaari. Nekushungurudzana mumba nemudzimai. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwana wangu ndiye. Dzimigondinzwa. Right. Fortunate manjanisi ndogo. Indonzi fonesi manjanisi. Ndauya mudarira mambongezi. Zvidaira zvandikumara vana vatinashe fumisai.
Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Zimirwe ndinzwa. Mwisa vandevana ndemukadzi wako. Iwe. Ukuvata mudare kayo. Chireka uzendamira pachituru ichi. Ndianawo. Ndambuya. Manje pakatorwa zvingoma munozvikwanisa kuzozvigamha. Mashava zvikuwirirana mubaka. Zvakanyorwa panapa. Kana zvakutaurwa zvomba munozozvigona here. Hamuzomukira varongozi kuti ndakadanidzira. Ameni zviri kuna mambo. Iye nyaya mambo. Vama Vatinazvato udare. Maure nyaya yapamhangani yakudai. Pamusoro idare. Ndindakamhangana nyaya idare. Chimhangana chisati namambo vanomukwasha. Akatora mwana wangu nemakore anoita ndofunga rinondirechifai. Asi haana chaakandiitira. Angobvisa tsvakirai kumwe $80. Obva aendera chese. Iye zvinezvi anogara ndichingonzwa achishungurudza mwana wangu achirwa naye achiita sei. Kambozama kuti tivaenzanise kuti aiwa musadaro garai zvakanaka. Akazofona iye nemunyaya wake. Ndofunga mwedzi wapera achiti chiuya mutore mwana wenyu. Wanga vari kugara vese uku kuplaza. Chiuya mutore mwana wenyu hachadi mwana wenyu. Ini zvandishamisa iye zvinezvi. Kune mwana atasi handisi kuziva chisikana chakadai. Ndiri kugara nacho. Nemwana nhumbu ane nhumbu ito zvino. Anoita haachadi. Anoita haachadi mukadzi. Saka inini ndaiunza kuna mambo. Ndonga ndapedzana. Uyezve haana kana respect yekuratidza kuti ndiite zvaro. Zvatasangana pano. Haana kana mbondikwazisa. Tasvika makuseni. Kana mbondikwazisa chaiko. Wauya nani kudarero? Vabhekisitapo. Unhu wemunhu hauti atito kubvunzira. Unoya kudara hauna vabereki here kana kuti vana sekuru vako kumba. Kuratidza kuti zvese zvatichange tichitaura newe panapa tichitaura mahumbu. Handiti? Hapana chatichitaura. Uyo auya kudare nababa wake namai vake, iwe uri kuuya wega. Iwewe uri kuuya wega. Vabereki vako vari kupi? Baba namai vari kurefu. Famba ndakavigirwa serasi. Baba vanogara kuguka, mai vanogara kuhara. Saka kwandiri kubasa. Ndokwandiri kugara. Ndokwandakatovigirwa tsamba ichiuya kubasa. Tsamba yakatosvika ndisipotori kubasa. Rini? Kubasa serasi. Swera zulu. Ndakazoiona manje ndikatofika kubasa. Makuswera zulu. Ndafonera vabereki ndikavaudza kuti kuna mari takatidhuma dei paine madhesi ngati takazama kutsvaka zvakaokachi. Ndaona kuti handingaregi kuuya kunyange nzvindei. Unogara kupi? Ndikaenda neHarare panonzi paMusari Tenof. Ndimi unoya panapa muchinyorerwa tsamba nesu panapa kuti vanavo vana vedunhu medu vatorei pabasa vashande vachengete mhuri vadini. Ndepapi paunoshanda pacho? Ndinoshanda panonzi pachekutwarisa. Pamainga? Pachekutwarisa vanotozogava matombo paraiti apo tichikwidza takadai. Ndemedu mumusha medu. Kuti munhu apinde basa anenge arekomendwa namama. Wabva kugokoko ndotora bhedheni kuti mwana munhu regai ndimunhingiringe ndimurekomende awane cheuviri achengete vana. Iwe ndorekomenda iwe wakuhora mari pabasa vana hauchengete mukadzi hauchengete. Ndizvo. Une makore mangani nemukadzi? Kana ungade kuziva makore ake iyi. Une makore mangani musikana? 23. Pa 5 years. Zvamagarisana. Magarisana 5 years.
2024 5 years zokwana ndizvo azikwani 2 years ndizvo here baba taura musikana Mwana nditonaenda ndine 2 years. Tane 3 years together. Vatara kugara tese kupera kwa 2022 na December. Kupera kwani? Vatara kugara tese muna 2022 na December. 22. Kupera kwacho. alright mukadzi uri kumuda here nyaya iriko pakati pangu nemudzimai yakaita kuti tisagara tese. handina kubvunza kuti imhosva yenyu ndati mukadzi mudzimai here kana kuda here ndanzwanza nenhumbu unoiziva akandiudza sei saka unoiziva ndeiziva pane mwana makore mangani mwana ane 2 years ane 2 years mimba isati yaberekwa hauchada mwana iye nemimba nemunhu wachona akatakura munhu uri kuitei iwewe chauri kufunga kuti uri kuitira mudzimai wacho wauri kuramba yeye zvakakandiitira ndo zvakasadzana handisati ndabvunza kuti akakuitirei ndati uri kumuitirei nokuti dai ane chaakakuitira ungada wakauya kudarikwa makoka kana kunoripota weye kumwe nezvenyaya yako iyoyo hauna chaakakuitira chawakuda kuti utitaurire nhasi wakuita kaunda naye tiri kuti isusu wakamuudza here kuti handichakuda handina vandakamhara ndati wakamutaurira here kuti hauchamuda rini tane 3 months nakusera kwatese ndizvo Tasiyana masiyana 3 months tasiyana muna January. ndopa wakatora mwe mukadzi Wangoti ninchibva kubaba wakatondidzingira mukadzi iyeyo wakatora. tikupe mukana wakapusa kudaro chapasa vana vevanhu ukaona kuti yarejekti kwauri wotora umwe iyeye futi hauna 2 days naye mudunhu mani manje mani munoitwa zvinhu zvakadaro ndikutaura newe zvakanaka here zvauri kutaurira pamberi pangu apa kumusha kwenyuko mune muchidedzwa nemazita ekuti mwana wakwanhingi uyu mwana akanaka zvake unhu wake mauya kuno kumatunhu edu ndokwamakuratidza mabasa enyu kune vamwe vaita basa rekutema vanhu nemabhemba zita roro rimwe chete nekudini dini mapindawo chekuti nyangadza vana vedu kuno isusu tinotenda kuti munhu tinofanira kungogara tese wangu mwana ari kuna unorarama ari kumusha kwenyu iwewo uri kurarama uri kuno kwedu asika tichiita tsika dzakanaka dzedu dzichivanhu uri kutiwo mukadzi wako uyu kana uchimuti handichakuda nemimba yake nemwana wakapedzesera rini kuona kuti mwana adyei kubva musi wawamuramba pa3 months dzauri kutaura vakauya ndandisina mari ndakwanisa kuvapa mari yandandinayo ndakaonga vatsvagira enda kumaintenance musikana wanzwa marombi asingade vana achipa vanhu vana asingazoda vana vacho anotofanirwa kutomanikidzwa nemutemo kuti achengete chi vana mimba yauinayo iyoyo ichiberekwa uchienda kunowedzeresa mwana kumaintenance saka mimba iyoyo zvaakakutaurira uri kuitei nayo akanonyoresa kuchipatara apa yakandiudza ndikati endoteta kutodadirira chaiko chaiko kutodadirira usakuudzira kuti tiri kufara nezvandiri kutaura newe kai handisi kana mbichana nditoda kutoita kutodadira kuti akauya akandiudza iwe usati ungaiwe uzokuudza nyaya yemuchato mhaniwe
usetonga iwe zokudza nyaya yemuchato mukadzi iye paakaenda akaenda uchitoziva kuti ane mimba asi uri kuti handichakuda nemwana zvese mwana kuti akauya akandiudza ndikatotsvaga $20 iwe paakaenda unoziva kuti ane ningi akaenda nemwana wako right ndopandiri kubvunza kuti uri kuitei pamusoro pemwana kuti akauya akandiudza ndikati handisina mari zvangu mari yaunoshandira chino yengeenda unogarepi paunenge ushanda ndokaunogara musango muya mekuti pei yako inongoya yese yakakwana woti ndakazowana $20 because une umwe mukadzi waugere naye mumba asina kuita njere zvakanaka futi nekuti ukaona murume achinzi ari kuramba mukadzi ane mwana ane 2 years ane mimba yakazvitakura achirambwa kunzi ari kurambirwa kunzi utorwe iwewe woenda ipapo uchitwa ndariningiri une makore mangani iwe 28 handisi kukutendera unhu wakadaro ndoda kukuudza mwana wamuinaye mwana rudzimi musikana good imi mune vangani vana vacho wanu wandakambenge takagara pazera rako iroro makore mangani wautitaura wati une makore mangani 23 wakuverenga dzimba pa23 years vana baba vanenge vachitaura zvauri kuita izvi zvauri kudini muchimira muchipenga kumira kana kumirira kuti baba vari kuti chi kana kuti mai vari kuti chi kana padai so ndo vakutungamira mberi kuti ndauya mwana wangu zvaso atishande tichiita zvakadaro gasi upenyu huriko nhasi ndehwokuti iwe neuko mubereki wako neuko handiti kuteerera kuti mubereki wangu ari kuti chii hama maoko da kukutaurira ezvino so kuti wakarambwa une 3 months watove nomwe murume izvozvi ndikazvitevera izvozvi ndikuwana watove nomwe boyfriend anondiitei uya mhandi zvakazodini ndinonyengwa todini hapana kwatiri kuenda makuratidzana zvishandwa manje baba neuko imi mai neuko vana manje ndo vatakunosiya vachitambura munyaya yedu ipapa saka chitiudza iwe uri kuti chiine nhau yemukadzi mambo nyaya yakaita kuti ndisiyane nemudzimai ndati pakutanga ndakadaidza mwana wangu kuti auye kuholiday mudzimai akasabata mwana wangu zvakanaka tikanetsana kusvikira ndati ndakukwira nemwana wangu kuenda naye ndisvikira naye pandakamutora ndobva mudzimai ati hatiti kutoona kuti ibasa rako rautondiudza akati hazvichaiti hauenderere mberi kandiri kutaura newe ndati handiri kuzoona kuti ibasa rako unotori nemwana umwe wauinaye zvandiri kuedza kukudzidzisa ndo zvanoda kuti ubate nhasi uno waita mwana umwe arapo kawo uyo mwari akatichengeta oberekwa umwe vana kawo handiti iwe unoda kuti vana vako vachengetwe zvakanaka handiti nani wauda kuti akuchengetere vana vako zvakanaka iwe uchivaramba kuti enda ozoda kuti mwana yanochengetwa zvakanaka nani waimployani uri kubuditsa $20 yekuti nyangwe akada kuti amuchengete zvinenge ine $20 uri kunga kuti $20 inochengeta mwana akararama zvakanaka zvinoita saka uri kuti iwewe yakatadza kuchengeta mwana ikoko kwaari mwana yakuchengetwa nani uriko here kwaari saka manyemwa wauda kutiratidza pawakanga wakuitira mukwa munhu ari kutochengeta mwana wako uchimuona pane kwaari kuchengetwa usingakuoni chii saka ndiudze atadza kuchengeta mwana wako iyeye waainaye wacho nhasi mwana wako anomuchengeta sei
wakaenda kwa mwana tari kumuchengeta sei kana kuti mwana anochengetwa newe muridzi wake iwewe baba wemwana ndiunochengeta vana vako kuti vararame zvaunoda iwewe unoita madana nevana vako madiro ako iwe mari yako bedzi kuchengeta vana vako but kwete nyaya yekuti tikutendere kuti uite bhuru muno mumusha yekufamba uchiberekesa vana vevanhu uchiti ndaramba ndazodini ndadini handiti kana uchazoramba umwe handiti ka uchamuramba but pane uyu manje ndiwada kukuranga naye uyu handiti ka kuti ndibva ndangokumisa pandiri kuti aiwa muno mangu hamuitwe izvozvo handidi handikupa nzisa zviri kutaura handitomboda kana ndatsamwa mushe mwoyo wangu ukaita wechikadzi ndokutevera kubasa kwako ikoko I can drive kuya kubasa kwako kuona mukuru wako webasa kuti munorarama sei nemunhu kana muchiti makagara nemunhu pabasa wamuri kupa mari oti mukadzi haasi kuda nevana muchitomutendera kuti ayo uchisara uchishanda pano ndava yei unoziva mabasa paanoitwa tinonyora tsamba muno inonzi EIA panapa yatinosainira kuti ashuwa basa ngarienderere mberi paitwa job creation vana vedu vemunharaunda vakuwana mabasa vana vemunharaunda vari kuwana mabasa muchiita unhu wakadai chitaura ndoda kuti vanhu vanzwe kuti right akatadza kuchengeta mwana wangu ndikadzokera ndikanomudzorera kwaakamutora wakadi kutora mwana wako ukanomupana baba wako namai vako vakakuregerera vanokudzidzisa tsika yakapusa kudaro unanzwa dzinganomba mako iwe dziri kupi dzakagara mumba kwenyu dziripo nekudii arikuenda kuchikoro umwe akarorwa akaenda taurira dare itoda kuuya pakukupa mhosva yekuti hatikutenderi kuti uti iwewo munhu atadza kuchengeta mwana ibhilifu yako yekuti wanga wakuda umwe mukadzi manje wakuona pekupomera mukadzi uyu mhosva dzekumupa kuti iwe wasi kuchengeta vana kuti mwana anochengetwe chii kana kuti anobikirwa sadza wogezeswa woradzikwa pakanaka nekuwachirwa nekudii manga musingawache kana hanzvadzi yake chaiyo unokwanisa kundikupurira kuti mwana wavo zvaari kutaura kuti ndaitira mwana bata mwana zvakanaka izvo zvandizisi kuzi nyaya yatakanetsana haisitombori yemwana tanga tichiwaka kumusha uko kusanyati tatichiwaka inda ndichitoshandawo ndichitobvisawo mari yangu ndikatobvisa mari yestendi wopa mari yangu ena ndakashanda ndikatobvisawo mari yestendi kubva imba ichitanga kuvaka ndichitobvisa iye akazongoti paukapiwa 2 weeks kubasa kwavo muna December ndopawakaenda kumusha ndopawakangodzoka wangondiudza kuti ye wakazodai wangonditsvagira maproblem ndopandakazobata nhamba dzemukadzi uyu wakugara naye ndopandakavabvunza kuti saka mukuru wange zvikanzi kuti ndomukadzi wanda kuda kugara naye iwo handichabuda ndopandakashedza vabereka wangu apa ndikati pane mashoko atorwa nemukosheni kuti anzi pane andifanira kutogara naye akandikoshera iwo kutondipedzera nguva ina handichabuda apo kumusha wanga uchivaka uchiisa mari dzako wepapo uchidini ndakatoshanda kubva ndisati ndatone mwana uyo wokutanga nayo tichitowaka tese ndichitobvisa mari muna December ndakatobvisa mari yangu mari ndakabvisa 200 ikatoenda kustand kwabhugwawa ari kuita kunge ari kuvhunduka zvaurutaura kuti umwe ndowokuvaka medhemu wokuzogara umwe ndozvatingaiterezvo mubereki wako iwe ukatritwa matritirwe iwayo mubereki wako anonzwawo sei nai baba pamakanga mangochaja ningi paakapaitsvakirai kuno mukwasha mune pamakambomuchajawo here pfuma handina pandakambomuchaja pfuma ndokuti ndakanga ndichiti uchadzoka semunhu akabvisa tsvakirai kuno unofanirwa kudzoka takamuti unozodzoka tokupa list haana kudzoka kafungidzira kuti kugara hake kwakaenda pamwe haasati awana mari muchagadzira ndopakazoona akuita mhizhonga yake nezviripo izvi kuti hachadi mukadzi saka semwana wenyu ane mimba
nenhingi uyo neumwe mwana ane 2 years uyo. Nokuti ari kutotaura kuti handichada. Handiti upenyu hwamazuva ano humanikidziwe kuti tinoti tora mwana chete uende naye mukadzi. Musamuone twakadai tso kana tiri mumba yakagara mumba kwemwe munenge mune moto. Ari munhu muhope muri vadiki magariro akaita anomuona kuti ane kanyama anokura mumuti amugariki mwana anenge achiti akatarisa achiona mbada yakagara nayo. Imba iyoyo haina kwainoenda. Upenyu ihwohwo hatiude pavana. Handi uyu musikana uyu ndiye anoda kutaurwa naye imi semubereki. Poshi harwiri piri hanikiri. A clever man learns from someone's mistake. Ndiye angadai kutodzidza upenyu achizvishandira achengeta mwana wake iyeye wainayo wamunoti imi kana auya achikupai muchimuchengetera vanhu ndosaka achiita zvangu. Handi auya nemwana wako enda uchisiya unenge uri kuda kusiya mwana sei? Moti tora mwana wako uende naye pauri ndo pane chii? Pane mwana wako. Mwana anosiya kuita zvinhu zvisina basa. Anosiya. Handiti zvino kana Mwari akatiitira zvakanaka 3 vana vamune muchichengeta amuzorore mudhara wangu munofa muchishanda ndokuudzai ndiri pano. Naiko zvino iwo wacho uripo ndikutengera mapamba nezvikafu kuzvara kwese ndikuona zvese. Ako kari ikoko katotora umwe mukadzi akagara kana kukwazisa akakuona kutokuita stupid. But ndiye angauya mupamene akatora mwana wenyu. Kumuziva mamuona kwete kuti munomuziva. Kuchivanhu chedu choramba manje. Taiwaka ngativei vanhu vane tsika. Ngatiremekedzanei. Handiti akungoti akagara atove neumwe mukadzi ari tori mumba. Imi muchisafa kuti wakumana matemba tingawane here kwamainhingi endai mumbonokwereta. Handiti mosvika morambirwa moita bhipi yekuti vazukuru vachadyei. Iye achitamba ari kutambisa mwana womwe munhu. Saka hamuna list yamakanga maita. Handiti ndinoda kuti atange aramba mukadzi zviri pamutemo pamasopano negupuro. Handiti toziva kuti nzira yatinoshandisa pakuchirodza mwana wenyu inzira yekuti munhu akuroora mudzimai waakaramba. Chii chaanenge achiroora? Handiti anenge achiroora vana. Hapachisina zvana matekenyande tsvagirai kuno wakazoita sei? Aiwa takutora kuti wakakanganisira baba ava nekubereka nemwana wavo wausisiri kuda nhasi. Asi waita mwana nei naye mwana wachona mwanaye musikana zvakazodai. Takabirira mimba yokuti izodai asi mudunhu mangu handidi kuti uite munhu wakadaro. Ita so zvekare. Saka isagupura ndokuti utiudze isusu kuti hauchada mukadzi wakamuramba kwete zvako zvautaura zvokuti ukaguta woti kwanzi ndakamuramba. Hauna kumuramba. Ndikada kukutera kuti une 3 months usingachengete mukadzi wako nevana imhosva iwo. Kwete ungofunga kuti kwanzi sadza kana kuti kagadzikwa paungodzi idyai sadza kuti aiwa ndakaguta. Wobvunza ndo zvinoitwa munhu. Kuchivanhu hatina tsika yakadaro. Anotorambwa netoken of divorce. Edu wakapeta maoko ndichikupa order yekuita. Handiti hauna action yakuita. Ndati wati hausi kuda mukadzi murambe timuone uchimuramba. Bvisaka gupuro racho naroratidza kuti hausi kudaka mukadzi wacho. Hanzi handwazvona hauna kana chauinacho. Handiti 3 months mwedzi wokutanga kubva musi wa1 kusvika musi wakati hauna kana kuchengeta mukadzi nevana vako uchishaina kuti ndane umwe mukadzi. Handiti ukasatiza pakwari pauri kushanda
uri murume ndakutaurira. Handitika isu hatishande nemari kuti bhadhara mari yakazodai, bhadhara mari yakazodai. Aiyo ndinoda hwai pamwedzi umwe neumwe wekuti mukadzi hauna kumuramba, bonde ari kutsvaga murume wake haasi kumuwana, vana havasi kuwana chekudya kubva kwauri, iye mukadzi haasi kuwana chekudya uri kungoti ndakakuramba. Kuchi vanhu hakuna tsika yekuti unongofunga kuti ndaramba munhu usina kubvisa gupuro. Hwai pamwedzi woga uchinzwa chandiri kutaura, kana kuti $100 $100 ndo mari inokwana vana mai avo nemimba yavo kuenda kuchipatara nekudini pamwedzi $100. Saka ndoda mombe, imombe iyoyo pamwedzi mutatu 100 imombe mudare redu, asi iri wai. Ndozvanoda kutangira pauri. Wouya musi wa10 uine dzimwe pfungwa dzakanaka dzawafunga dzokuti ndoda kudzokera nemukadzi wangu here, kana kuti ndoda kuidini. Kana uchiramba mukadzi musi wa10 wouya negupuro wozopa mukadzi, ndokuchaja kuti unofanirwa kuripei pamhosva yekuramba mukadzi wawabereka naye vana. Hauchengetese vamwe vanhu. Saka tsika yedu medhemu hakuna kwaunongotaura nemuromo kuti handichakudai woti waramba mukadzi. Patinodzoka kudare toti wakamupa here gupuro mukadzi uye akawanikwa inomwe murume zvino so mukadzi uyo, imhosva inotongwa mudare kuti wakatora mukadzi womunhu. Saka ngauya muchenure, kwete kuti aite zvekuti aku ndakachengetesa ukachiita madiro nevana vevanhu vachininga. Iwe usire tutsika yako iwe kupota uchitambisa vana vemudunhu mangu. Ndokupi mukadzi wacho wawatora nhasi yeye. Kusanyati kupi? Adasanyati kumusha kwako aditi. Wamboya kuno kuona angachikuchengeta manje kuti uchigadzirira kuzotora nini. Wezheri muzukuru wepano mubatiri pano, mambo wezheri. Handito kutumira shoko rekuti kwanzienda ndinofona izvozvi paponi pangu apa. Mhosva yako ndoita ndiri kusanyati, ndoita ndiri pano, ndoda kukuona mapeto ako iwe. Kuti ndakazoenda kusanyati kumusha kwangu, kutopedzesa kuti kumusha kwangu. Unotaura zvinhu zvinonditsamwisa, ndoda kutaurira iwe. Hatidi vanhu vanoita zvinhu zvakadaro kuvana vevamwe vanhu. Handiti yakwanzvadzwa wakaenda ukanzi ndo zvakaitwa nemukwasha izvi. Iwewe woita mukwasha wokuuraya vana vevamwe vanhu. Reject. Newe uchenjere futi iwe musikana iwe, ndoda kukuudza. Ukaona watorwa nomwe murume yada kutangira pekubereka, ndo zvinoita varume haana basa rekuti une rodhi yevana vakawanda zvakadii. Murume ada kutangira pakubereka. Kana wati unondida hacha ngatiite mwana. Vei navo vanavo. Iwo siri kugona kuvachengeta. Kana wapuwa chipo chemwana nerombe, handiti siya rombe riende, iwo uchengete vana vako. Unozvizwa zvandiri kutaura. Mangwana hauzive chinokuchengeta. Vakawanda vakadzi vamwe watiri kuona vari kufamba nedzimotikari vachichengetwa nevana vasina mbobvira vakachengetwa nana baba, vakafanana nemwana uri kuona rapa. Uriwo kwani kuraini kwako kwaunogara kusanyati kwako iwo. Saka ukanitaura kuti kuchiridza ngoma chiyerwa chemusanyati chiya. Ukanitaura kuti kuchiridza ngoma unitaura kuti sabhuku kwako ndiani. Ndati sabhuku wako ndokutaura iwo. Ndoda kukutevera pese iwe. Kusvikira baba vako namai vako kana vari ivo vanenge vasina mutemo wokukutsanangurira kuti ona kamwanangu, mwana weumwe ihama yako. Ndo pamunofamba kuchiita zvamunoda kuningirira, kutesta kuti ndoda kuona ndobereka here nemwana womwe munhu. Ndiwezheri mambo wako. Yes. Neusasvike kuadha kuya kwaunotaura. Handirwara usakuzondorwara kai. Kana uchaura nyaya paadha sanyati, tikasvika paadha tiri koi yakadai, chiridza ngoma iri pasi apa tichienda kurukwawa kuna munyatu. Wotaura kuti ndekwanini.
isusu ndisu madzimambo toziva nemaboundaries edu. Kana wanga usikazive musha waunogara ndewamambo wezheri. One, musi unodaiviga vanhu paadhasanyati vanhu vakafa neaccident paroad apa. 2, vandakanoviga mumahozheri. Adha iya Adha township iya ndeya hwezheri. Wozonotichiridza ngoma iri kuseruko ndeya Nelson. Ruza zvawakutaura here. Ndaturi kutanga nekuripa mombe pano. Gwai remwedzi wokutanga uyu, gwai remwedzi wechituyo, gwai remwedzi wechitatu. Iye zvino patinosangana musi wa10 ndoda kunzwa kuti une chii chawaendesera vanhu ningi mwana kumba kwaari kuchengetwa. Baba musatende kuchengeta vana vemusikana. Mupei bhedheni yake aione kunaka nekuipa kwayo. Handiti mwana iye ndiye mwana wenyu. Handiti paakanga atadzirwa nemurume wake wokutanga iye unongoti ndozvinoita upenyu. Motora mwana wenyu mochengeta. Kwete kuti avake mhuri nemunhu akafanana neuyu mwana wamuri kuona rapo. Mukuwasha achiuya mumusha wega unonyatsoona wega kuti bati vakomana inyika kuti vanhu hamufanirwe kunyara mwana kana auya mumusha menyu mwana mudiki akadai sevomutaura kuti naiwe ndiwe mukuwasha wangu, tichagarisana zvakanaka here? Semwana muchitaura naye tarisai munhu kwanza akauya akanditaura ndikazotsvaga $20 ndoyandakawana kuita kunge ari kubatsira. Handi munoona kushaina kwacho, ari kuita kunge ari kubatsira kuchengeta mwana wake. It's a must. Hama yangu, it's a must. Unofanirwa kuchengeta mwana wako. Vana vazhinji medhembo vamunoona dzamba abva murodhi street kids azhinji ndozvavanenge vachiitwa izvi. Kuna baba vanokuita basa rekuzvara chete vana, zvarisa vana vevanhu. Havachada kudini. Emmanuel. This one,